ED 2030 plot is now a national security threat. Army generals, the defense minister Opa Muchinguri, issue warning to President Mnangagwa azvipere mushe. Tinoona kuti aiwa panguva ino vanhu vonyatsa kuona kuti hazvina kumira zvakanaka patiri kuona kuti the 2030 push panapa irinyatsa kuonekwa nevanhu chinzi aiwa it is a national security threat, and panapa pobuda pachinogwa pachinzi aiwa kunyangwe nemaarmy general nana Opa Muchinguri vopa maoni unomutungamiri wenyika noti vasubscribe like what on the bell icon. Timira panapa vanhu vanyatsa kuminda vachiti these divisions must just explode in ZANU-PF's face. 45 years of destruction. The whole duty system must be erased from the face of Zimbabwe. There is now not one redeeming quality that left about this pseudo-corrupt, self-and national destructive, oppressive, unjust, tyrannical, dictatorial regime. Not one. Daily, ZANU-PF are plunging Zimbabwe into this sewer, and every ZANU-PF member is aided and abetted Zimbabwe's destruction. Stand up and grow some balls or courage, and just look at what you have done to this nation and its people. Tell Idi Mnangagwa to step down and resign like yesterday, and pave the way for a non-political national transitional authority to bring stability back to Zimbabweans. Restore the rule of law and order, the economy and infrastructure, healing, zero corruption, and to implement full electoral and democratic reform now. Ndomashwamdanyo panapa nema citizens awa nema political analysts panapa pauri kuona kuti aiwa vachiona kuti chaos yava kuirapta manje kuti even army general pamwe chete aiwa nana Opa Muchinguri vachipamona unomutungamiri wenyika ivo vari kuuyawo their part vachiti aiwa the leader must resign like yesterday. Panapa tiona kuti aiwa vanhu havasi kumirira nguva yakareba vachiti aiwa these guys vari kunzi vari kuita zvecorruption vari kutop leadership uku aiwa ngavaresign kuti aiwa panapa tikuona kuti even patozocelebratawo aiwa our independence this year was celebrating the 45th years of independence, but people they are struggling, people they are suffering. Mbudi zemafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi kana comment section medu zemafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.